number 2. Nokuti unangochiuraya madreams emunhu uyo munhu uyo akashanda so hard achiverenga right now rimwezi munhu riri kuverenga manotsi izvo zviri kustadha zana remunhu riri kustadha izvo harisi kuziva richarorwa naconfused man number 2. Hainini zvemunhu akaita masters indoda zvemunhu anogara mumba confused man number 2. Neimwe wakadzi cheka kuti uri kudana na confused man number ni because kana ndiyavapedza vese ukazoenda pana confused man number uika ya problem yako. Confused man number 3. Wawana mukadzi achizviurira mubhawa uda kunomutoro murore handichadi kuti inde kubhawa confused man number 3 ari stupid. Kana wawana mukadzi achizviurira mubhawa ura naye akati kubhawa ikoko muchidzokera kumba koko muchingosingana kubhawa nekuti haungamusitopizve. Wawana munhu akadownloada app yako kuti handiide mufoni mako imomo. Confused man number 3 atidi kugara paari yeye anopenga. Confused man number 3 unogona munhu achiti wangu mukadzi adero iwe wakamuwana achidero wozorega zvadini wamuregesa une mweya mutsvenero wamupa wangu mukadzi adero kana wakamuwana mubhawa uchinga uchichamuregesa bhawa you are confused man number 3 atidi nezva confused man number 3. Number 4 uri murume anodhakwa zvokudhakwa zvazvira uri kuenda kuchechi kunotsvaka mukadzi asingamwe. Confused man number 4 iwe kwana iwe ndonoroora zvidhakwa mumwe doro mese muchifamba ndomwa doro but handiri mukadzi anomwa iwe agorora chinhuhwirwa nedoro rako mukadzi wana vanhu mwana naye confused woman number 3 number 4 vo kutoti ndomudangu chero achimwa chero asingandirovi ina ndimwe doro iwe uyo namazurutsi achingokukisa unomwa doro iwe apa ina ndimwe doro murume wangu ndianomwa asi muchikisana. Confused man number 4 nenumber 4 woman makangofanana. Usanotsvaka vakadzi kuchechi. Rega kunotsvaka vakadzi kuchechi. Kana uri wekubhawa department rako noriziva tsvakira kubhawa. Kana uri chidhakwa tsvaka chimwe chidhakwa muchiimba makadhakwa muchibva kubhawa musango ndadzingaira momwa drink yourself to madness modhakwa. Confused man number 5. Number 5 unogona kunzwa munhu achiti yatite mwana as soon as mukadzi aita nhombo haisi yangu unopenga here iwe unopenga denoizviziva kuti unodaita mwana naye ita pregnancy test before warara naye. Confused man number 5 iwazvo kana uchiziva uchazodhauta nhombo ita pregnancy test usati warara naye wozoita pregnancy test ende woisa DNA inobvumidzwa DNA ndiwe number 5 iwe dofo. Chimwe mukadzi uya aiti arambiwa nhombo arangwa munombo ya mukadzi uya rurera wega mwana akada kuwana umwe munhu anomubetsera kurera mwana uyo confused man ari kuya ndauya kuzoona mwana uri kuzoona mwana wakati asi wako ndazoona mwana ende nguva dzacho dzicho newo confused man woman number 5 unochitoti uyai henyu neFriday na5 iwo kutotadza ita good time nemurume wako munyowani wakamirira baba vevana vakamboramba mwana kuti nhumba yese kana aramba nhumba yese yake ngaende munhu uyu chii saka confused man number 5 anokurega uchistruggle alone chana chako ma7 years 8 years pota chimunzwa kuno maweekends ndoda kuti ndimuona maweekends paichema achiri kunetsa mwana anonyanya kunetsa between 0 to 5 achinetsa achichema achishaya babysitter iwongozouya chimwana chakupfeka zvimasutu nepitomutengera chishoti 1 chaunenge wana mupedza namo nechiT-shirt mwandauya nezvinhu zvemwana iwe. Confused man number 5 newo confused lady number 5 unoita same varume vakadero nonga chingokudero confused lady number 5 chinyengana na confused lady number 4 uda kuzova involved later chichocho right zvana confused men tapedza ndiana mbenga achida kuedwa pa muri right chatopera zvana confused man tapedza toenda kuzvinhu zvinoboha ngainditi zvinhu zvinoboha ngatingofunga izvo zvinoboha right ndichakupai zvinhu zvinoboha about 20 imowedzerawo zvimwe